Ndinava tichigara zvakanaka mukati memusha. Tadaro so baba vakasiya mumba musha matigereni vakaenda kunogara kumba kwemukoma wavo saka havachadzoka mukati memusha matigereni vakugara ikoko kana kuti vandipochi mari yekuti chi mari yechigayo kana kuti chikafu chaicho chaicho havandipi mari yerendi chaiyo chaiyo havandipe tine imba yedu kuharare havandipe vanondishungurudzawo zvakare mubonde vanouya vachitaura vachiti ini ndoda bonde kwamuri asi kwavakaenda kwacho ikoko kune kune vavari kugara navo vane chirwere zvadaro vari kushungurudza vana vana vavakwasha vanouya mumusha havadi kuti vagare mukati memusha kuti vauya kuzondiona ini nambuya yavo havauyi havanovadzinga vanoti havasi kuda Mapedza. Ah, vachiri kutaura. Baba setsika yedu yedare redu takaitira kuti ngopinza kuti zvingange zvataurwa ichokwadi here kana kuti kwete. Kwete. Ah, munogona kutsanangura kuti muchizvivhitirirawo. Musoro yedare. Ndingatsanangure ndichiti ini panyaya yechikafu chavari kutaura pakatukirira vanhu pakatukirira vanhu ndopandakamboda kuti nini vana vari kunitukirira munhu afana kuti amise vana kunditukirira ndini saka mari yajanuary handikupei Ndine ndino room yandakatovapa yokuti iroom ipenjeni yenyu. Nimoti dai kunyangwa makatadza zvakadii I just offer you mari iyoyo ndinokupai handikotese kukupai asi nokutukirira kwakaita vana ndokukandipa kutozi kuti ndizoti ndizomira zitaakwete mari yavo tinovapa Tonge chinge chinge chaita se chaita hurukuro idzodzi saizvozvi izvi zvokuti kana panapa pandichitukiwa ka ini handifari kuti ini ndiri kutukiwa nevanhu vari kukusapota vari kukutsigirai but ini avo ndikupai mari every month ndichienda kunotora ndini inini ndichikupai kuti ndiyenyu moita zvamunoda nayo Kungonoka chikafu kuri kutaurwa inini ndakaenda kunorima ndega inini mwana apo wamubvana wangu inini achirambidzwa kuti aende kunonorima neni kumunda mwana womukwasha uyu handiti ka saka ndakasvikira pakukohwa ndikapuhwa mari nemwana ndikaita chibhawo changu ndikaisa mumba saka chibhawo ichochocho ndinovapa seiko ivo vakati mwana apa asandibetsere ivo havasvike ikoko kana chikafu kana chii chokuti vandipe mari yekuti ndikuita basa havandipe Chikafu chokudya mumba chairo sadza chairero rakatanga pa 2021 pandakauya kwamuri simboti ndichiita pa tine musangano ku 9 days but ah vakadonda mimi chii tangai mapedza ichi musangano uko kana mapedzawo mondifonera rokuziva zuva rechi rokuuya saka inini nanga kubvira ipapo nanhasi handidyi chikafu chavo nokuti mwana ndiye akabva atonditizo chikafu ichi hachizi chenyu chikafu chamai vangu imi mahamumo mukati imomo saka ndinoona kuti handini kunozvimanikidzira pa ndakadaro ndiwo mashoko andingati hangu pari zvino Zvakanaka, ini ndanga kusvika pekuti ndibvunze kuti ichokwadi here kuti pamakaenda kunogara makabva maregedza kuenda kunoona mhuri yenyu ndopandaenda kuti mundipindure. Kunoona chii? Pamaka handipese apa hanzi maigara zvakanaka nemudzimai wenyu. Pamakabva pamba apa muchienda kunogara kumba kwemukoma wenyu kwakataura. Hamuna kuzodzokera. Kumba kwemudzimai wenyu ichokwadi here? Ndaiendawo kusvikira ndamira. Maconditions aunopuhwa iwewe. Handiitika ukunzi ukangondirova chete ndenhomabudisa. Saka ini kaninga handifari kunoita kuenda pandakateyewa kunzi izvo ndikaita zvokuti ndobva ndaita chi zvokuti. Amai. Ndobva ndamira. Chazoita chaicho chazoitika chii kuti uzosvika eh, kuti muzodaya makambenge muchinge maakugara zvakanaka asi zviripo zvamakamboda kuedza kutaura zvitaurei pamberi pedare zvezvikafu here zvamakati zvakataurwa zvakaita zvii zvakaitika pamusoro ndingakuti kubvira kuenda kwavari kugara pari zvino eh. vaiuya kumba vaingouya kuma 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 7 7 zvakadai vosvikopinda mubedroom havaipinda mukitchen pamwe vaisvikoona ndabika mumu ndosvikovaedza vauya kudaro ko ndabika kaya tidye sadza hanzi haa ndava ndadya kudaro vorara mumba umu vomuka kuseni seni kuma 5 zvoti vanenge vakamirirwa kuti vatsvaire kuseni kumba kwavari kugara vatsvaire vadinze gadheni vaita sezvese saka ndopavakamira zvachose havana kuzombouya futi kumba kwavo so tini takavaramba bonde zvovakonzeresa kuti vasauye pachizvino kumba. Zvii zvakaitika amai zvamakambotaura imi muchiti zvaitwa nababa ava ndozvatisumudza muchiuya kuzotaura nyaya yenyu hameno magrosari akatengwa akaitwa pirai nyaya yekudare rizive pamusoro yesimboti mwana tanga tiri two madzimai two mukadzi nawangu akashaya saka ane mwana mukomana vana vanotwa tawanda ava ava baba ava vane mama kaparikwa nemumwe mukadzi nemumwe mukadzi wepamurewa eh. Amai vomwana uyu akatitengera chikafu anitwa Tawanda. Amai vacho vakashaya eh. varimo musha imo vakatovasiya vari kugara ikoko vakatovasiya musha tina vara uri mumusha mandigere. Saka Tawanda mwana wavo apa ava baba ava vakaenda kunhaka imi mune mukadzi ngene wenyu akafa zvavakabva vachienda kunhaka eh, angato angafa zvavakazoita kunhaka angafa zvadaro mwana mukomana uyu ndobva ati a ah, takuenda kuchristmas ndobva ati a ah, mama endai kwausati munotora gurusari anotone karisiripi kacho akakanganwa danda kuratidza endai munotora gurasari ndatenga kuti kwausati Imimi baba ndavatengerwo ravo vachanodi vachanotora. Haana kutarisa kuti amai ava baba ava havasi kugara musha umu kwandiri ini musha muna amai vake. Akasarudza kuti atengere baba ava vari kugara kun'anga. Grocery. Grocery. Ndobva atenga grocery ndobva ariendesa ikoko. Ini rangu ndobva andiunziwo kumba. Zvadaro ndobva vauya zvikanzi ndikutsvaga chisimbi changu pane chisimbi changu chepombi chokuharare uku chiri kupi muno chiti ndobva vasvikobvuyunura chikafu chiye ndobva zvichiti bvuu mumba mese vaitsvaga vaitsvaga muchikafu chamaigirwe here ndochaiparadza mamuni kadhiramu kandinoisa chikafu changu saka vakasvika mumba ndobva vatoisa dhoro kutokika ndobva ragwajanika dhoro nanhasi havana kuzombodzoka kuti vaya vazorigadzirisa vakakika dhoro vachiuya pamba kuzotsvaga chisimbi eh? ndobva vakika dhoro iye ndobva ragwajanuka ndobva vanopinda mukati imba yemukati mune kadhoro kai mana ndakarongedzera bhusa rangu ndobva varibheura pasi rese ndobva varirasa rasa imomo varirasa rasa ndobva vaenda mukadining kangu kandinogara ndobva varongonyora magumbezi anga arimo ese ndobva vaisa pasi nehembe dzaivo wardrobe dzese ndobva dzichibvu pasi ndokupinda imba yepanze ndobva vaine zvirunura pane pandinoisa huni dzangu kana kuchinaya dzakandwa kandwa panze ndobva vabuda vachiita se vachienda kwavakaenda kuenda kwavakaenda ikoko nanhasi asati Saka zvinhu zvakasara zviri bho. Vachaiti. Chisimbi changa chiri kwa chakabva kwaHarare. KwaHarare havana kuzokuchitsvaga here kana kuti wani. Haa chisimbi chacho ichi hai ndanga ndatochikanganwa nezvazvo ichi. Havana kuzombochitsvaga kuHarare futi. KuHarare ndobva vabva kuHarare ndingonzwa vanhu zvikanzi vakanosviko bvunyunura futi zvinhu zvangu kuHarare uko ndobva vazvikanda panze hanzi kwainaya ndobva vazvirasa rasa panze apo ndobva vadzoka kuno. Alright. Saka eh, ndo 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 latest yazokonzera kuti muuye kudai. Titaure nyaya yechisimbi. Pamusoro yedare. Zvavakutaura zvechokwadi kuti mwana ega ega azotenga apa grocery idzidziso yangu inini yandakatomupa ini kuti mwanangu unoita kuti amai vako vakafa varipo ndiani ndamai Fanira kuva uchi uchivatengera zvinhu kuda kunyange June akasvika atengere matenisi size yavo size 3 kuda kuti uite sezvandakaita inini ini ndakakurwa chi ndichirerwa ndakararama ndiri chi ndiri mwana saka makaona chi akatenga chi zvinhu izvozvo kurera kwangu inini zvadaro inini chisimbi ichi chakaonekwa pana Tinashe Manyeni kumba mugomba chakatoraswa chinongura Vati ah manyere chisimbi chauri kudaro so ichi chisimbi changu kuti tsvaka kwararo ndochi kwandakachitengera hanzi uri chakauya kuno kusei ndinza kuti chisimbi ichi kwakwararo vasiri chi yokukumura chi vatemuvharwa aya vachitora chi vachienda nawo saka ndipo kuno ndobva vandipa ndobva pandatora vana vanditakisa paitindirawo ndobva tagara zvedu 24 iyo tabva tagara zvedu Ndakusakura manje so ndopandikuona chiti simbi chokupfekera chiya chi chopasi yacho cho unobva waita se wakiyawo tikati ah zvinhu zvangu zvaita se zvaringana zvakwana zvanga zvisipo chasara chi iroko chete ndokuenda kumba tikati ah ko chisimbi changu chiripi chaigara pamudhiramu izvi ramakwidibira nhasi Kuti upside down. Makabvunza chisimbi muri mumba here? Ndakabvunza chisimbi apa ndiri mumba. Muri mumba. Ndikati apa chichi ko ava zvavari kutaura kuti makakika dosi. Tichiri kuenda nenyaya yacho nechi mafambiro chi ayakaita shumba. Aiwa pandiri kureva ndipo kuti masvika pamba Chakatanga kukika door here kana kuti vakavhura door zvakanaka makapinda mumba mune vanhu makataura naadzimai venyu kuti mukutsvaka chisimba. Chakatanga chiya padoor pakazokikwa kukikwa maakubuda here? Door rakakikwa muchipinda? Ndichipinda. Makakika door? Ndakapusha gumbo ndabva chii mukutarisa chii chisimbi changu pai makanga makaiswa huni gejo rimi rangu rechikochikari ndodini zvinhu zvamukusa munonga zvika Hazvitiitire chii zvakanaka zvikabiwa munongoti hamene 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 zvino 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 zvinofamba sei ndoo pandakazovachiedza ndapusha dhoo ndikati huyai kuno ndobva vauya ndava ndakutarisa chii Hana bharisa ndakangoratisa pasi kudai zvese zvakaungana apa. Handingarati chi handingarati ka chikafu chinodyiwa kana chakavhuruka pa hapana kana chakaputika pa hapana. Ndobva vande vaiva ndane zvikanzi mudhorobho kamu tarisai ndabva ndatarisa. Ndipo chii pandakabudamo manje inini ndakutsvaga chii ndakuenda kumba ndokuona chii mvana wavo tobva ndamuudza ndikati iwe kumba uko hauna mboona here chisinhu changu here pakurongedza kwakaita chii amai vako amai vako vati vati kuti ndakanga ndiri kusouth africa ko vanga vesouth africa seiko kunongo achironongedza munhu mumwe chete Ndochinhu chi chakanditsamwisa futi icho chiya chekuda ndakapindurwa chi rafu ipapo hazvina kunyatsondiitira chi zvakanaka ndokutaura chi kuno mubvana wavo ndikati kubva nhasi handidi kuona vana vakwasha chi kumba nokuti ndo vanotamba kumba vanogona kutora chisimbi changu vorasa zvisingaonekwa nani nani zvadaro so inini ndobva ndaenda kumba handina kwandakapusha kana kutuka Mvana uyu ndiwo paakasara woenda kumba ndiwo vakazosvikotora chi mafoto ehuni dzandakaisa panze nechikafu ndokutanga kutumira kupi Botswana South Africa tikaona hezvo takutotukirirwa nokugumbuka ndikaita. Ko vanogonitukirira sei vasati vabvunza kuti nyaya baba yakamira sei? Ingwa ndiri kuno kumusha kwacho. But hakusakana ko zvakadaro so mari yaJanuary tamisa. Eh, isu zvatiri kuda toda kumbodzokera kumidzi kwenyaya kumidzi kwenyaya kwazokonzera nokuti apa tiri kutarisa kuti dai makanga muchigara pamba apa zvinhu zvenyu zvainge zvichirongedzeka muchizviona kuti chiri pakati hatiti zvine nyaya yekuti hamusisi eh, makambenge mugere sei paupenyu hwenyu nababa kubvira kudhara pamusoro yesimboti baba ndakagara navo zvechokwadi hapana chandaitombotukana kana kuti asikana munhu vaindichengeta magrosari chichi zvese hembe mbatya vachinonditora kuedgason asi kuenda kwavakaita uku zvese zvakadzimwa hakusisina kuenda kwavakaita kupi kwavari kunaka kwacho kubva kwavakaita pamushana vachinogara kumba kunhaka kwawakagara inhaka yawakagara mukoma akanga aita se mukoma akanga mukoma akafira papi akafira pamusha kana vakanga vagere kwaharare mukoma wacho baba mukuru wenyu imimi baba mukuru vari papi imimi nomurume wenyu mugere zvakanaka Makanga mugere zvakanaka here baba mukuru varipo vari vapenyu nana amai guru ava? Taigara nemurume wangu zvakanaka kumba. Baba mukuru vaigara kumba kwavo naadzimai wavo zvakanaka. Vadzimai ivava? Ivava nemurume. Chakazoitika chii? Ndakazoona vagu mukati memusha vachienda ikoko kunogara kumba kwomukuru. Saka baba mukuru ava kuno kumusha here? Baba mukuru vacho kumusha. Vakafira kupi? Vakafira muzarabani. Ndokwakwaenda nadzimai wavo. Ava adzimai akasara kuno kwa. Ava vakangoendawo vakangoendawo baba mukuru vakangoendawo vega ikoko. Kupi? Muzarabani. Ndokwanga vakugara muzarabani. Vasiya mudzimai. Ngavatsanangure baba vanozviziva. Chii chakaitika nemukoma uyu? Chakaitika pa kuno mukoma wangu waShumba. Kunonga akaka. Vakarwara. Vakanga vari muzarabani. Asi mukushaya kwavakaita havana kunovigirwa kupi muzarabani. Vanga vanga vane mudzimai here? Eh, vakanga vane mudzimai. Saka uyu mudzimai akanga asara pamusha. Vakanga vasara kuno kumusha kuno. Wakanogara nguva yakareba sei? Ah, ndichaziva kuti apa inguva yakakura zvakadii. Vane mhuri here? Ah, uku hakuna mhuri ichiri ichiriko. Asi vakamboita kana ichireva vana havana vana here mudzimai wavaigara naye? Hakusi hakusisina. Vakanga vari vana vakafa. Eh, mumwe wachona akashaya. Saka zvavakaenda kuMuzarabani vaidzoka here vachiona adzimai aya pamusha? Vaidzoka vachiuya. Vaidzoka vachiuya kuna adzimai aya. Saka kuparara kwakazoita mukoma wenyu ndokuenda kwamakazonovatora bhodho vakafira ikoko? Aa, vakafira kwaHarare kuno. Vakafira kwaHarare. KwaHarare kuno. Ndokubva matora mukoma wenyu. Ndokutaurana pane vana ndokukumbira zvese kusvikira papa vaudzwa pamba. Tobva tavachemera pamba. Tobva tavaviga pamba ipapa kuno. Alright. Saka chii chazoitika apa kuti pazo nokuti pane matanho anotorwa kuti nhaka dzizogara. Pakafamba sei? Chakazoitika kuti chokuti zo inini ndichienda kunononogara nhaka. Funga kuti danire takamboti tikurukurei. Ndichienda kunononogara pa nhaka inini. Ndiri munhu wekuti ndakanga ndisina kuti musha wamira sei, musha mamiriro awaita. Saka kuti ndobva ndaenda kunogara nhaka. Ndagara nhaka inini ndokubva ndauya kuzosvikokurukura naadzimai. Vadzimai ava ndokubva vataura pamberi pangu inini. Patiri kuda kuti panogarwa nhaka hatiti ava mai havana naababawo zvavana naababawo zvii zvakaitwa apa kuti vazive kuti uyu ndiye amukwasha kusara pavana ndizvo ndiye apa hapasisiri kuti kusara pavana kusara pamukadzi wakaini kuti dai tibatsirei vanhu panoitwa sei mutemo wenhaka baba vovava havanenge aripo imi votozosu kana vari kugadzira nhaka vaya vatosimudza Muone nhasi takugadzira mavaviri makuchengeta amai ava. Vabereki ava kana vanga vasipo pakugadzirwa kwakaitwa nhaka nhaka hamuna kumbogara baba navava. Nokuti ava vanofanira kusumiwa. Ehe. Nokuti chinoitika ndechekuti nokuti tisingafambe kuenda kwese panhamo pasina kufamba zvakanaka. Zvichiitwa nemufi. Zvinogona kukonzereswa nemufi. Nemufi wacho anga aiti zvezvino. Zvichikonzereswa. Makatamba kuguva here? Pamusoro. Mira yamai. Ndikutaura nababa. Makaita here chivanhu chedu tinoziva kuti munhu akafa ane nguva yaanozoitwa nyaradzo ozotambwa rinonzi guva kana asinganamati kana achinamata handizive izvozvo makazviita tinoti kazhinji ndo patinoona panosumwa apa refanira kusumwa. Yes. Vakashaya vari vadzidzi pawingi saka vo pawingi wavo vachiuya kuzovaka guva racho ini ndakanga ndiri ndati guva vakiwechi nevava vadzidzi avo nichi ndisipo muridzi wechi hama ichi yemunhu vakatiwo zvataita kazhira zvatokwana zvatopera zvakaita sei zvakadaro ndo mashoko avakataura. Here vakaburikidza kuti mudzimai chitore mudzimai vechechi avo vakati ibvai matora mudzimai zvezvo vati vapedza sekuchengetwa vati hama vati Vakamira pane mufi ndiwo wavari kutaura kuti imimi hamuna zvamunozoita paguva apa tapedza. Hamuchatamba guva. Ehe, tapedza izvo hapana chamuchaita kana kutamba guva apa sisi. Izvozvo zvakanaka. Imimi sezvo maiziva kuti pane mhuri yasara mukuda kuti muzogara nhaka sekutama kwamakaita. Makazoita here imwe ungano yamunoshedza imimi hama dzenyu nevana venyu nevana vemukoma wenyu nanatezvara muchizivisa kuti ndozvaako? Zvakanaka. Manipa mubvunzo wakanaka. Chimwe chinhu chinomisa kuti munhu usarambe uchienda mberi unenge uchinzwa rurimi rwomunhu waanenge achitaura nokuti iyo vachiziva iyo ndichavapira nyaya yacho vakabva tochi inini chinhu chinonzi nhaka handidi. Ipapo already pandikuona pamira imimi ndimi maitire here indirect? Chaida kuti tigokurukura Ipapo. naigozosimudza. Ipapo ndo pane nyaya. Hamusiri imi ndimi maitire adzimai venyu direct. Hamusiri imi ndimi maienda kuti munotaura nokuti already chitarisa muri manje imi mapira nyaya kuna adzimai venyu apa. Mudzimai wenyu wenhaka ndiye akatozonotaura vabereki vake kuti kana mukazoona pano paane mumwe munhu handinoti ndo magaro akanaka. Kana hama yenyu yaparara panogarwa pasi ngatichitsvagai sara pavana ndiani kotoita sara pavana vanhu vowirirana munhu akuita sara pavana munhu vawirirana manje vanhu vaya vari kutungamira nyaya iyi ndo vanoenda kunokumbira kune ari kuzoitwa sara pavana kune mukadzi wake. Amai guru takukupai imwe nhaka imimi musiri munotaura zvino apa chiri kuitika manje ndechekuti imimi ndimi mainitiata nyaya yacho saka vanhu vatanga kusakanganisa kuratidza kuti makave mune mainterest ende prove kuti mava mune mainterest mabva mati pamaenda kunhaka uko pamakanganwa futi nemhuri yedu nekuda kwezvinhu zvinenge zvako nekuti the moment yamunofanira kupinda pazvinhu izvozvo uku kunomupawo mashoko uku kunomupawo mashoko kuti muchigona kuaenzanisa manje munobva maona sekunge kumwe kusiri kuita zvakanaka asi mukurasa kunhu kwamagara makore. Kutukiwa ndiko chiinga kunondirwadza sababa zvoiga handigoni kutukiwa chi nomwana now and then achibva takunyamaka kutukai ngakuri pai ndinokutukai futi. Uyai baba, mbongere vana vari. Uyai mwana uyai ndinogara. Takaona. Elizabeth Adona. Sorry. Elizabeth. Mubvunzo wangu ndewokuti baba vari kutaura nhau yekuti imi vanhu ndimi kutituka muri kutitarisa kuti tigare naadzimai nguva ndizvo? Vanotoita pakati ndizvo. Alright. Taura nyaya yemunokomerana. Pamusoro yedare, ndakaona hausi mwana. Zvizvokunzotuka baba, hazvisina kubvuma. Hapana kana mwana anotuka baba. Hapana. Asi chete kutongoti semwana baba vakange vatanga kutuka amai, vachituka vani vachituka amai vachipindirana nenini, ndozosvika pakuzovaudza chokwadi. Asi chokwadi chacho necho chinonzi watase watadza semwana. Kumbe kusiri kutuka, asi tichitotaura chokwadi sevanhu tichibva tidzimba. Nokuti havana rate yekuti vanotaura mamwe mashoko akadzika dzika kwatiri isusu vanhu vachituka amai. Asi sevana nokuti tingagumbuka kuti aiwa baba pamasvika hapaziri ipapa, tinonzi ndakupindurawo sevana. Ivo ndivanotanga kutaura mashoko akashata vachituka amai. Saka hapana munhu angafanira kutukwa kumubereki. Nekuti vakava vari ivo vachituka nemumwe munhu, munhu iye achitaura pamusoro pababa wangu inini, munhu iye ndinotopinda pakati ndotomutuka, nokuti ndinoda kutomirorani nababa wangu, handiti? But ivo ndivanotanga kutura mashoko asina kunaka, asingaiti. Ikameveni ndakavaona vasina kukwana mashoko ekutaura isusu vanasikana. Ndopatinoda kuzopindurawo zvatinopindurawo, zvonzi aiwa vachituka vana, but ivo varivo vanenge vatanga. Pamusoro yedare, ndofunga ndakuzoti ndichitaurawo ivo musi wacho iwoyo, sori mungotaura zvadzika mashure pavakabva nongora zviduku zveshuwa ndichipadhuze namai vakauya vakamira paguruka nandine murume wangu chisabamai vangoti amachiriti amachiriti anaka vakakwanutishedza kudai. Kana kuti nditi mamukaseka ndimati maswera sei, ndakashaya. Zvanzi amachiriti musi wakabvunungurwa dhiramu kumba kumakamuripo here? Ndakadai zvedhiramu handa zvandikuziva baba. Zvanzi mamune kakafu kakapebheri kana kakasungira chikafu ndakaisa muchii mudhiramu zvekunzi chisimbi chisimbi zvika ine statement ini gwati vakatanzi chikafu chandakasunga mupira bheta chimudhiramu. Ndati nditaure. Amai, awa, chienda mungawo. Nhau iripo ndeyekuti baba vari kutaura nyaya yekutukwa nevana. Imimi taiti mutauro mazire enyu panhau idzi. Uyo kana ari munin'ina wenyu ataura nepaanisi. Imi taurai henyu pamazire tione kuti zvakambomira seiko zviri maringe imimi nababa wenyu naamai. Pamusoro wedare, inini baba ndivo vanotanga kutuka. Azive kuti mwana wangu kuti ane mwanasikana nemwana azive mubhaundi ndikubva kuti amununa wangu zvozvo zvinhu zvakakaita anovenyina mwana vakusima semusikana zvinotowana baba here zvinoita. Imi ndine makatambidza amai venyu kubva nini pabonde, ndaswa nekondomu wani, saka ndinotodze kuti taura nemese vari kuSouth Africa kuti akupera two. Ndifunga ndizvo zvandingataura. Ini ndakapuwa zita amai vava asi kubva ndiri mwana mucheche ndikuda kunzi nyenyenye ndachemedzwa nezita ramai vavo rokuti teo ndakachenedzwa. Ndakati baba, marima kumunda iwe. Madi kupuwa amai masaga mana chete. Kana apera tochitangira ipapo isusu kuti wane chokudya. Zvinoda usungwa wangu. Zvakatora nguva yakareba kuti zvibude mumwoyo mangu. Hausi mwana wangu iwe, hausi mwana wangu chakona kubawa. Ndikavabvunza baba vangu ava, ndikati alright. Kana ndisiri mwana wenyu nhasi muno ini. Amai venyu vangabve kumakuwa kuya kuzochemedza zita pandirini. Ai, zvakanaka. Muzungu samanyaka. Vanabuda gate, vanoenda muko. Iye musikana anonzi Monini wacho naiye vane hurukuro dzavaitaura naiwo baba nemwana. Ndopavakapesana kuti vazotaurwa chokwadi chava kuti mudzi nhasi unoyu ndakatuka. Asi wada kutarisa nyaya yacho ndeyechecheka, mwana haana kutuka, aitaura mazwi ekuti kuva pamarasika papi. Kana simbi yatina kutsanangura zvayo navo yanyanya kuti vaongorore kuti gosa ratengwa nehanzvadzi yangu iyi richienda kuna amai guru avo negosa ratengerwa amai vangu zvakaenzana here, ndokuya nenjere dzokuti chisimo. Right, titezeka mudai aikurekodzera. Ndinoita kuti kuna vasikana, ndofunga zvawanda zvamutaura zvinoitwa nababa. Munge mumwe here wamakambonopirawo anove ndiye munhu aigona kuchiwa nababa? Kune madzisekuru, kune mai avakanotaura kuti baba tiri kunotsana nenyaya yakati nakati, nokuti handifungi kuti mungaite kuti kamupedzi nyaya inobva nababa. Maigona kuwana hamuna here amakawakaizoendawo nenyaya yenyu, kana sabhuku kana ani zvakuvakunofunga kuti aigona kubatsira? Nokuziva baba vedu in and out, isusu takangoti a ndozvazviri. Isu toziva zvavakuita futi muti unenge uchiri kugona kuita apa ukundika futi unonzi wakandigadza dai. Saka takangozvitora nyaya yacho kati a ndozvazviriwo, isusu tinonyara tinoona kuti zvinoguma nekuita sei. Kokuenda tariyo nako kwasabhuku, svika kwasabhuku zvinonzi vedu futi kuna atete, kuna atete hanzvadzi yavo iyo atete vanosapoto futi. Baba havasi pakati kuyanisa kuti munhu ite se tigo mhuri yakagara zvakanaka, saka tiendeko. Vapenye. Nditete tinoti kufamily yedu isusu kwakadonda ndokumusha ambuya vangu ndini mabereka baba vakambira vakaroorwa mumwe murume, ndokuna atete vanokutaura nezvavo vavakuvamudzana nhasi ndakaona kuti. Pane mashoko amuda kutaura zvakaitwa? Pasoro, ndofunga nemashoko akataurwa nababa, ndakambozvitaura mashure apera aya kuti vana vari kundituka, vana vari kundituka. Ndofunga takabva nevanhu kuchechi vakuru, zvikanzi ende munokumbira regero nababa vedu. Tikava jeshuwa nemukomana tawanda asipo pano naiyenyu neni nemunongogara. Tikati baba, pane ndumwa dzese dzamunadzo dzese kuti makatukwa nevana, tikaita sei, angave ndimorini ndini wakati, angave ndinyani ndi mwana wakarindiso kukumbira regero. Tikataura zvakanaka-naka nababa, tikawirirana. Vakataura kana uri kuripa mhosva dzenyu nemwenyu wakapera nemwoyo wetsadza kushata vana vavo. Vati baba vanditya, asi pavakazoenda uko vachizodzoka ndobva vakazoenda kutaura mashoko ekuti mutanga maripa chii adzimai vangu, nokuti nditange ruregerero rwenyu. Atiri tega tega sosevana nababa vedu takagara tichikurukura. Aiwa, takakurukura svika tate sei tanzwanana. Vakazoenda uko vachizodzoka ndokwakazodzoka hamuniripe kana muchitofuna kuri pashi. Alright, tapanza. Pandaa kudai ndiko kudai. Makanga muno upenyu hwamakanga munaho. Amai guru vakanga varipo nakudhara. Imimi maamugero pamusha nomurume wenyu. Maiwadzana here muchikumbirana sauti naamai guru kubvira kudhara? Vasati vaenda vari muno vakati varimo. Vari muno? Vari muno. Tichawasvedza. Maigara zvakanaka? Vachitenda kumba kwavo. Muchitenda kumba. Kwavo vachiongorwa, saka kuzoenda kwavakaita uko ai. Ndopakati, saka ndopane nyaya, ndopane nyaya. Tingatsvage dzese nyaya, asi nyaya iri yekuti murume zvaazoenda kunaka ndo pasina kuzoita kugama kwakanaka, ndosaka ndokune midzi yenhau. Enda kunogara, ngauya maiguru, maiguru ngaaugara. Taurai baba. Pamusoro mambo, ndandida kubvunzawo zvishoma kuti nhaurirano dziri pakati pevana nababa, vasikana ava vana mazuva vakataurawo here? Ndomubvunzo wangu mambo. Okay. Vana vana vataura matauriro avo vakaita. Manzwa zvataurwa naamai avo vana. Zviri kunzi vakatuka baba kwangu ari mazwi ekutuka acho ndeyekuti kudii. Ndizvo zvauri kutaura. Eh, tine vamwe vasikana vasikwa nenzvimbo iyi ndo vane hurukuro ndo audio vari kunyanya kubva vati ndakatukwa ndakatukwa vane hurukuro dzavaita naivo baba nemwana kuti vazosvika pakuzotaura zvavakataura nepapo pahurukuro dzavatidzidzire Saka iye mwana uyo ari kunzi akatukana nababa ndiye anyangadza mese. Ndozvazvirikutsanangura. Alright. Akanga akanyanya kunangana nekuti kudii kutaura kwaaita nababa kana hurukuro. Pahurukuro vakaitsanangura kuti baba marasika papi inga takakura zvakanaka vangu tichigara tichienda kumasowe tichinamata musha uyu uchirira ngoma kunyange naamai vakashaya vachona vadiki vachona vane vakazobereka vana vana ai amai vamarana nemunin'ina wavo vachona vaigara naye pakasina izvozvo inhau yakatangira pana amai amai guru vari baba ndo pakatanga nhau dzese ava vane hurukuro dzavakaita nomusikana iye dzakaita kuti vazoudzwa kunzi mimi baba zvamuri kutaura izvi hazvisizvo ina muchikanganisa zvinhu imini nhasi zvanaka sei imi makambe muchiti kumba kwangu hakuendwe mukoma wangu muroyi mukoma wangu uya haana kuita zvakanaka nhasi makuzonogara kwamake pakuita sei nhasi unomotanzi ngatibatanei pakuita sei akatozvitaura nechikonzero. Right. Ngomira izvo akatombera. Tiri kufamba nenhau mbichana mbichana ndizvo. Asi tese itarisei nyaya iyi iri kudzokera patiri kuda kuitarira kumidzi kwenhau. Hatiti? Vese vari kutaura nyaya yekuti eh, pakazogarwa navo ndo pazoita kuti vanhu tidi tinge tinopesana hapana vataura kuti ai ini ndaitendawo kumba kwamaiguru ndizvo ndichitodzokawo tichifambidzana zvakanaka vasati vagarwa navo zvino kufa kwakaita baba mukuru ndo kwazokonzera kuti ava varume vangu vazoenda kunaka asi ndopatanga kusagarisana zvakanaka zvino vana tirungosamaraidza chete vana vazopindira vaona kuti amai zvavari kuitwa nababa vabva varaswa maningi nenyaya yekuti baba vakuda kupi saka ndo zviri kuita sezviri kurwadza vana regai ndimbonzwa kuna amai guru nhau iyi takuimba kwamuri amai maita zvakanaka kuuya kudai ndimi vakuru vemusha chembere dzemusha ndimi munochengeta mhuri hamufaniri kusarudza kuti musha ugarwe zvakanaka ndimi vana mai vanoteererwa nevana vari kuita dzimba itsva idzi vanofanira kurayiwa nemi zvino tinoda kuti kutiudze chikoro chiri pano nhasi murume akakugara inaka ari pano mudzimai wake womuchato makachata ari pano ndiye ari kutaura kuti aiwa kama izvo upenyu hwataakurarama hwasiyana ndima akugara nababa pamba pangu havachandipa chikafu hazvichaitika zvese ii muri kuonawo sei kana kuti pane matauriro here amungaite muedzanise kudari rinei tione kuti zviri kumbofamba sei nokuti ndoo pane nhau ipapo hapasina ugari hwakanaka pamusha vana ava vari kutaura vari kutaurawo zvakada kurerekera naizvozvo kuti amai vedu havasina chavachawana zvese zvaakuwanikwa nemaamaiguru musha wakadaro hausisiri musha Imi ndimi here muri kunyemberwa here chii chiri kuitika? Aiwa imi ndimi munokwanisa kutitaura kutaure pamberi pedu azvitizive amai kuti zviri kufamba. Inini chandinoziva ndechekuti Pane zvizhinji zvinenge zvichiitika zvinenge zvakukonzereswa nenhaka nekuti baba mazobaba vataura kuti vakati nhaka handidi. Saka imomo mukutaura zvinhu zvakadaro munogona kunyepera zvinhu zvakadii zvinhu zvakawanda. Ini ndinongozvigarira kumba kwangu. Saka hurukuro dzavanenge vachikurukura kumba kwavo nemhuri yavo vana vavo manje vanozovaisira maaudio vachivatuka ndozvavanonditaura chete vanovaisira maaudio vachivatuka saka mukutuka imomo vanenge vachisanganisira inini naamai vangu inini vakandibereka vakandizvara vari kumakuva kumusha saka ndonyaya yacho Saka zvatiri kuda tinoda kuti tinofunga zvekuzotuka izvi kana zvemaodhi zvauya panyaya yembatya dzaraswa raswa ati zvazoitika kumashure ndiri kuda kutangawo ukama hwanyanya kubva hwashata seiko imimi nevanin'ina venyu kana vari papa Wakazokanganisika zvakanyanya seiko? Imimi makambenge muri vanhu vainyatsowadza. Wakanganiswa here nenhaka iyi? Ndoyakanganisa. Saka imimi mwoyo wenyu imimi hamunzwa kuremerwa here kuti chokwadi inini ndairarama nemurume wangu akashaya akaenda zvino ayi ndaakuchengetwawo nababa Mbida asi hamuzobva mati Hupenyu hwese ndima anahwo uko havachaendewo. Hamuoni here zvichikuomerai ipapa? Hamuoni here kuti musha uri kuparara naizvozvo? Hamuna here imwe nzira yamungagone kuve munoita kuti musha ugarike zvakanaka? Mataura zvakanaka ipapo. Ini handiti musha uparare nokuti kunyange ndini vamaiguru vakuru vakasara zvekuti kunyange nhaka isati yavepo taitonzwanana namaiguru vangu. Saka ndataura kuti kuuya kwakaita nhaka ndokwakonzera kuti vanhu tisadi tisanzwane zvekuti kana ivo baba ndenge chiedza kwataura kuti dai zvaibvira togona kugarisana zvakadii zvakanaka. Pane imwe nguva yavakamboiti hakuna kumboedza kuti tinzwanane tigarisane zvakanaka. Ndipo takaenda kumba kwavo vanokwana kaviri kumba kwaamainini tichida kuti titaure maitikiro azvakaita kuti zvigone kugamuchirika. Amainini vakaramba vati handigamuchiri izvo zvakadaro. Ndobva taenda kumba ndobva tadzoka futi kechipiri ndobva varamba vati handigamuchiri izvo zvakadaro. Kechitatu baba vakati handei ndobva ndati ini handidi zvekuzoti vanozomira paya ndinotitukirira ini handidi zvangu chirega ndingozvigarira kuno. Kusvikira zvakaita saizvozvo kechitatu kacho vakati ndati ini handisi kuda zvinhu zvakafanana izvozvo nhaka handisi kuda. Saka nhaka yakonzeswa nababa avo kuti baba avo ndivo vapinda mandiri saka ini ndiri kudzorerwa kwavari kuti zvakwavari kuwarira kana kufuka. Nhau iripo handiti mambo tichitaura kuti nhaka yakagarwa sei? Yes. Ndikuona pane nyaya. Hatiendei kwakatangira nhau. Yes. Nhaka yakambogarwa sei? Asi inyaya yekuti vaviri ava hapana kusumiwa. Hungu. Ava mai ava ndiri kuona sokunge vanga vane vakambenge vari pachipare vachigara zvakanaka nemukadzi mwena wavo. Zvino iyi nhaka iyi haina kusumiwa. Right. Zvino dziripo nyaya dzinogadzirika dzinofanira kunge dzichigadzirika. Amai avo, amai gura, imi amai guru. Ndimi maikwanisa kuti muedze kuona kuti zvii zvingaitika apa kuti musha ugarikike zvakanaka. Mune nzira dzamaifanira kushandisa. Ava vari kutoti ini ndakatorerwa murume wangu. Ndouya vanayo. Mirai nokuti vanhu vachitaura. Zvino kana vanaro iro nokuti havana vabereki vavo havana kusumwa hatiti ndakatorerwa murume wangu. Zvino inyaya zvazvinoita kana muchiona munhu achindirana vanhu vaparara kufa pachivanhu zvazvinoitwa ndezvekuti panoitwa nyaradzo. iyi Nyaradzo ndopanozonzi ndiani kwaanoita musara pavana. Musara pavana anenge achiitirwa kuti anombofanodii kungotarisa chete kusvikira musi unotambwa guwa. Kana guwa iroro risingatambwa muchiita zvenyu zvechechi, asi dare ngarigarwe. Munhu haumanikidzwe. Hamusi kuti kuti kuenda kwazoita baba mudiki uku kunaka uku kuenda kuti vachinobereka vana havasisi zvino vana kaizvi vatiti kutarisa wamaiguru varamba vari pamusha vachiramba vachirarama vari pamusha kunyika Zvino vakabva vasiya mudzimai wavo womuchato wobva vanogara ikoko. Imi mamuzvoni hazvikuremerei here amai? Ndonhau yatinaye pano, hazvikuremerei here? Tarisaiwo nedare tarigara nhasi, musha hausina kugadzikana zvakanaka, asi ndiri kuona sokunge zvinogadzirwa nemi kaita. Murume wamatora zive kuti ano mukadzi wake ka wetsvimbo mukadzi akamuburitsa mugota handiti murume imi manje nhasi ndimi maanayo murume uyu kumba kuya haachaenda kuti asununguke murume uyu asununguka apota achisvika kumba wake anotosunungurwa nemi Munhu anomusunungura kuti achienda kumba kwake ndimi. Murume mukuru mudunhu murine ndoana soro jena vatinoverenga. Vanofanira kutoyananisa nyaya dzinotadzwa nevana vadiki. But hamusi kumusunungura. Akuita semurume pasina. Kunge murume asingafungi. Akutarisa vana vese kana nomudzimai wavo kuti hapana zvinhu zvinogadziriswa nemi. Zvinhu izvi zvinogadziriswa nemi. Muri munhu anonamata. Kuchechi hakuenderwe kuti ndozowana vanondiviga. Itai chinamato chiri pamwoyo kuna Mwari. Ndiri kugara nomurume asi imba yake yaputsika yemukadzi wetsvimbo. Mudzimai akamuburitsa mugota uyu haasisina murume nhasi pamusaka pangu. Ngazvikuremerei. Imbopinda yawo. Ni panogona pakundibvunza kunooneka rume. Baba akakuita sevanodzorera nyaya kuna baba vachiti zviri kuna iye baba kuwarira kana kufuka. Mungaedze mungaedze kunyatso chijekesera zvamunoda. Pamusoro maita zvinhu zvakanaka kutaura. Inini handifaniri kuti amainini vasagare zvakanaka kana nemhuri yavo nekuti ini kana ndichiona mukati memusha tanga takawanda varoora asi varoora vese vakapera kufa tikasara inini naivo saka kugara kwakadai kwakaipisa ini handikufariri ini handikuti saka kana ndiri mumba ndiri kuona zvimidai nokutaura rakarerekera kwandiri kuita sokunge mutambo Asi one inini ndini ndakaikwa, two ndiri kukuonesaiwo pachena kuti kana ndirini pachezvangu zvinoitwa umwe mukadzi iwe ukazviitwa unonzwa kurwadziwa. Ndisaka ndakatora nhanho ndichienda kuti tikurukure. Amai ndikubva varamba kudii? Ndikubva varamba kukurukura. Saka inini ndiri kuti inini ndakaingwa nababa handiti ndigere pamba pangu ndakanyarara hapana chinondisiya nokuda kwokutukwa hakuchagarwa zvakanaka nokuda kwokuti chii vagere kumba kwavo asi rurimi rwangu runoti itai zvakanaka semazuva ose semagariro amaiita kare zvekuti kana dai mukavabvunza vagere apa ndosaka maona ndati ini zviri kwavari vari kuzvidii vari kuzvinzwira ndaivataura kuti magariro amaiita kare rambai muchiita saizvozvo semazuva ese kureva kuti ndinenge ndisingadei kudii. kugara kwakaipa nekuti tikagara zvakaipa ndini ndaita fange ndadi ndakonzeresa nokuti ndini ndazodiwa nababa apa saka ndaishuvira kuti tigare zvakadii zvakanaka. Amai ndoda kumbotaurawo nemi. Eh, imimi ndimi kuziva kuti makagara sei nhaka sei zvambobvunzwa pekutangisisa kuti nhaka iyi yakafamba sei nekuti hamaienda imimi mega nemurume wenyu kumudzimai uyu mosvikoti wava vosvikoti e eh, da amaiguru ava ato mukadzi biya kuti akutogarisana hakuna zvakadaro kana imimi chaiye dai manga muri makaingwa murimi mune murume uyu madzimai ava vouya baba ava nemudzimai uyu vachisvika kuti e eh, ndauya kuzokuudzai kuti ava ndo ndakutoenda mumba mangu munoona kuti paiita here baba zvaisaita saka ini ndoda kutaura shoko rekuti pataurwa namambo kuti patseketudze dai makatsvagawo ka vamwe vanhu sematauriro ataita ipapa zvakangofanana nekuti ana tezvara kumba kwenyu imi havasati vakuziva kuti mune murume havasati vakuzviziva kuti uyo akutogara nhaka uyu kwavo havasati vakuzviziva nokuti havana kuudzwa uyezve ivi ivo baba vari pakati apa ivo kuhamawo dzavo nekuvana vavo zviri kutovakarutsawo vachingoona baba vachitendera pamba penyu nekuti kana muri makaendesa shoko kuna nasekuru muchiti eh, mukavaona varipo musazoshamisika munin'ina wemurume wangu avo bva vati aiwa tagara tichimuziva zvinoreva kuti hapana eh, mafambiro akanaka ari kuitwa ndichiedza kwakutaurwa namai mirai ndicha kwakutaurwa ndoda kuedza kwakutaurwa namai tichienda magariro enhaka yemunoaziva hamusisiri vadiki maavakuru zvichida tusati tichitaura nhauka iri kumurume wenyu chaiye chaiye akafa chaiye chaiye ndiye ane munyonga nyonga wese kana makaita yekudimbudzira hapana ugariko kuziva kwandiita chivanini kana makaita yekudimbudzira nhaka zvisina kusumana muchitaurirana murume wenyu ndiye ari kukonzesa nhau yekuti garai tore zvinodaro futi munhu kana achinge afa anodzokera kune wekwake kana anga anzi gwara nderiri anenge anonyatsoona chokwadi kwaariko nokuti zvimwe zvichaitika ndezvekuti vana vamabereka imi imimi nemurume wenyu nyakufa muchazoona pamberi apo zvachaita one vanopedzisira pamwe vachiti uyu ari nokuti anenge achiona kuti paakutadza kugarisanwa nehanzvadzi dzedu dzokuku ukama hwanga huri ukama hwakanaka but zviri kuitwa nababa vabva vasiya kwavo chaiko vauya panapa munopedzisira ava vapesana nevana venyu futi imi vamabereka vana vamabereka munotora vapedzisira nhasi makati pukufa baba ava vanoramba varipa vanoramba vagereba havadzokeri kufa kwavo panogadziriswa nemi nhau iyi yatiri kutaura inogadziriswa vanhu tikuda kuti vayanane vaite upenyu hwakanaka Zoreda kufunga kuti manzwa vana vakachitaura ndikudzokera kunobata bata chii kunosimudza kuti dutu varamba kutiwo havazi kundituka asi kana vakambouya vachikumbira ruregerero rwavo rwakanga rwakamira pasi vachikumbira kunani tobva ipapo vana ava vafiti padai kunyangwe zvinhu zvachiita mukati momusha pachine zvese vafiti vavazivi kuti zvimwe zvinhu zvavari kurwisana nazvo kazvaka handisinzirini musi wachakachema pasisi wangu akakwanirwa 1960 or 1961 baba vangu vabereka inini vakauya vakataura vakati mwanangu uri kuita zvakanaka uri kugadzirisa zvinhu zvakasara zvisina kugadzirwa chii zvakanaka asi vaya vari kukutuka iwewe chisiyana nawo uchagadzirisa ndega asi munomudare vachiti kuti havazi kundituka kusaka vana vaka yakunyangwe zvikazova nyongonya mangwana ivo vamwe muno muchii havana kundituka hameno kudare ravo vanezvifambisa sei ende vanoenda kunoturira kupi nokuti ini raomurwa kubva kwandiri ini rakumhepo ini handichagona kutora dare iro futi ndichinudza kuti kuti kwandiri ini ndakuva kuitira chii ini ndakugadzirisa ningi ari pamhosva yake ndakutozivisa kuti pakaonorwa dare ndichienda asi ivo vachitiwo chii Isusu chii? Hatisi kuchipira sei kuvatuka. Ini munyika pane mashoko avazi kutaura akataira. Anenge angambotangira papi? Vanenge vachituka. Vanenge vachitukirira avo mumaaudio ndo panenge vati ini siko muchitukirira muchidaro ndimai. Tozovabvunza mubvunzo. Kumataura ava kuita. Ivo ndo vanenge vaite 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 sega. Revana tinaro imborisai. Imborisai. Revana imborisai. Nhau yatiri kuda baba, chipari ndechenyu, makachinda ndini, asi maparika mudzimai wenyu nomudzimai wako. Zvamakanga makaparika mukadzi mukoma wamakatora nevava zvakambonetsa? Hazvina kunetsa, hazvina kuinzwa dare racho. Asi pamazoparika inini mudzimai wamukoma uyu nemukadzi wenyu, ndopane dare rakonzesa dare renhaka. Nini vari pasi, hamusiri makabvisa pfuma iyoyo. Ipfuma yakanobviswa nomukoma wenyu. Imi mukugara kwamaita mumama, hamusi kuti ndimi maakutotanga kuti ndoda kubvisa tsvakirai kuno nembona. Ndimi mukadzi akanga ari womukoma wenyu wamagarira nako. Saka toda kuona kuti nhaka iyo makaigara chaizvo here. No, ndokuri kusumuka mutu. Apa ndanzwa amai guru vachitaura, ivo amai guru vanhu vachitaura kuti zvakwavari kufuga nekuwaina, zvakuramba kukandirai mhosva yese yekusagarisana kwamuchiita uku, kuti imimi manje munyatsoona kuti zvamunofanira kuti muite nechipari kana chiri chipari ndezvipo, nekuti ivo vari kutobva vainyaya vachikandira mhosva yacho kwamuri imimi, kuti kusagarisana kwese kwemhuri nezvamati zviri kukonzereswa nemi. Vari kuramba, ndokusaka vati zvakwavari kufuga nekuwaina. Ini ndakataura. Ini ndakatengwa ndigere kumba kwangu, handinokuwana madzibva kuenda nenyaya. Pandinoda kubvunza kuna amai guru, imimi amai guru ndimi vakuru vemusha. Kokutanga maiwirirana mukufambidzana, muchikumbidzana sawa. Kwazouya manje panguva yamava kugara nababa munini imimi mega pasina kuenda kunogadzirisa nyaya, makazomboendawo here regai timbonotandara naamainini sezvataita tichiwadzana, muchikumbidzana sawa muchidzokera kumba kwenyu pasina kuenda kunosumana zvamungaita? Pamusoro, mataura zvakanaka. Kubva apa zvikangoitika zvenhaka, hatina kuzova noukama hwakanaka nanhasi. Kana ndikasangana navo ini ndinoangorisa kudai, kana mwana chaiye panotorohwa action imwe isingaiti, zvakatonyanya, zvakanyanyisa. Ndichidzokera apa, tangowana baba vedu avasiuti vanga vachitaura kuti kugarirwa kunoitwa nhaka ine magarirwo ainodii ainoitwa. Inini handisi mwana mudiki, ndiri munhu mukuru. Ndataura zvangu kuti ini ndiri mukadzi ndakatoingwa, asi kutaura kwamuri kuita kuti kwenhaka, kuti mugone kugarisana zvakanaka, pane matanho anodii anotorwa. Zvinapa handide kunyepera, nekuti kana kutaura chokwadi, chokwadi chiri kusunungura. Hapana chakaitwa, takangogara chete, hapana chakaitaura zvamuripedzi. Inini kumusha kwangu vanhu vakapera kufa, sisina zvandinofanira unaiwo vakasara chii, vakasara dei. Zvakaitika ndezvekuti mumashure menhaka iyi yadi yaitwa, pane zvimwe zvinhu zvakazoitika. Vana vangu vairoorwa vachibvisirwa mombe dzoumai vachidii, saka ndaizokokawo kumusha kwavo kuti vadii, kuti vauye. Vamwe vaibva vakatotanga kusviko ipapo, vamwe vaiuyiwa vachiti ndoda kuti ndione muzukuru. Saka inini ndopa pana achitaura nyaya yekuti inini ndaitozotaura kuna sekuru wangu zvisina tsika yekunyatsonongeka. Ndikaona vauya ndoti, kana ukaona ava ndobaba vandigere navo, muzive izvozvo. Hatiri kuzviona manje, ndo zvakaitika. Asi zvekuyu zvetsika nemagariro chaivo chaivo, handidi kunyepa, hapana zvinoitwa. Panaida ndedze kubatsira hanzvadzi yangu nekurefu mavatsanangurira sekuru ndo baba vandakugara, vakapindura vachiti kudii kwamuri imi? Sekuru Mavapira kuti ndo baba vandakugara navo. Sekuru vandakataura ndisekuru vangu, mwana wasekuru, hanzvadzi yamai. Vakangoti, "Zvakanaka muzukuru, ko ungaitawo sei wakagara makore akawanda uri uri wega?" Ndichitaura kudaro, inini ndataura kuti musha kwedu kwakaperwa, vanhu vese vakapera kufa, hakusisina variko sekumirawo kwavakaita. Saka zvakaitika marimwe zuvo chaivo chaivo, marimwe zuvo pana baba vagere nekuti pana kutekeza mukuona avo ndo baba vangu chaivo chaivo. Many years ago atangobvira taonana, hatichaziva kuti makore apo, asi vakasvika kumba marimwe zuvo. Baba. Baba ndo baba vangu chaivo chaivo. Saka vachisvika, vakasvika nachibhinzi, ndokubva ndaona ari pamberi. Ini ndokubva ndaona chimiro chavo, tikati tikatinga baba vangu ayo, ndokubva ndasvika, ndokubva ndavabondira. Asi mwoyo wangu ndakati, "Ah, izvi zvakangonaka zvakadaro, zvine chirevo sei baba avasvika pane dare rakadaro?" Zvokuti kunyange baba ava havana chavaizivawo. Kusvika kwavakaita vanga vachigumwisana. Inini pachezvangu ndega ndini ndakatovapa introduction kuti ndo vakoshenyu vandakudi vandakugara navo. Saka tiri kudzokera panyaya yekuti hazvina kuitwa chaizvo chaizvo zvinofanira kuti zvidii zviitwe. Ya, nekuda kwaizvozvo ndo zvataurwa kare naedwin achiti zvinhu zvese zvikasafamba nenzira kwayo zvinomutsa minyonga, zvinomutsa kupesana. Imimi mungave mungade kuratidza vana simba renyu rekuti zvamakambobvuma eh, muchiti muda kuripa nhasi apa maakuramba eh, tateguru wangu akazouya akati unoda kugadzirisa kana mune zvamunenge masangana nazvo moita semunotyisidzira vanhu hazvisirizvo nokuti zvakatangwa pakutanga ndozvakatata eh, chinoita kuti munhu azotambwa mudzimu chiko handiti mwana ndakakurwadza vanhu vanhu ndakakuita kupesana mm. chii chakuita kuti vanhu vapesana potsvagwa machokwadi oh, pana ambuya vakaita se mm. vada kusvika ambuya vaya kana vakazoriomererwa kana vakazodii vakasvika zvanaka saka imimi regai kuine bitterness nevana regai kuve nebitterness nevana zvinhu zvenyu hazvina kufamba zvakanaka ndinotenda naamai kadonda vanyatsokuburitsa chokwadi mm. nekuti chokwadi ukachiburitsa chinokusununga eh. mm. isusu ngatichipindai pekuda kwokuti kana imi muri mungabatsirike nokuti already ivo vazviona vakakunongedzerai kuti aiwa nyaya tainzwa zvakwamuri imi kuti muchiita se kufuga nekuwarira saka imimi ndimi muridzi wemhuri dzose kana imimi vana vavataura vachiti mhuri ndeyako mukadzi mukuru nemukadzi mudiki takambozvitaura kudare rakapera tikati vese vana venyu imhuri yenyu saka imi ndimi munofanira kuitungamirira munoitungamirira sei ndosaka mwana kuno manje isu takubatsirai kuti zvakaitika izvozvo zvakaitika zvisirizvo nometa kana dai mukati vana vakandituka vakati iye mukoma wenyu ndiye atomutsa kuti iwewe tukwa ushushwe hmm. pane mubvunzo mukuru wabvunzwa naiwe unzwisise semunhu mukuru Vati ngatitii amai Kadonda vafa uku kwamuko kuvana uku hamuko munoramba mukubaba mai Kadonda imi regai kusaidechitereva nokuti kubvunza kuti eh, vanhu vachazvisangana nezvavanosangana nazvoko nemidzimu yavo vanozosangana nazvo ikoko ndovanopedzerana ko ipapo panozoitwa sei patarisei Saka isusu hatisi kutarisa ikoko, toda kutarisa zvekukuyananise mugadzire zvakanaka, chipare chenyu chifambe zvakanaka. Panapa amai guru vataura kuti inini hazvisi kundifadzawo. Ava amai guru amai nini vari kukomena kuti eh, zvinhu izvi zvakatooma. Saka imi chipavai mubatsirwe kusiri kuti murambe muchidhifenda nokuti kana mukadhifenda ari kukuvara ndimi. Handisati ndapedza here? Bvumai kubatsirika, gamuchirai kubatsirika. Munhu unogona kuenda parutivi, asi ukaudzwawo zano nevamwe, zano iroro ukaritora zvinokuitira zvakanaka. Chinoita kuti munhu atukwe nokuti ini ndiri kuona sekuti imimi kutuka kwenyu kumwe kwamakataura kuvana, isusu tine mhosva nemi. Tinofanira kuwana mashoko atinotaura kumwana tichipererera. Mm. Pane mashoko makuru akunzwa nevana pano amaisafanira kutaura kuvana. Nokuti kana kana ndiri inini mwana wangu akanditaura izvozvo, eh, mwana mwana wangu akanzwa ndichituka mai vangu saizvozvo, anonzwa sei? Makatoona vana vanogona kuzvidzora, hazvina kunaka. Saka already already mashoko ataurwa nevamwe vana ataratidzwa imimi haasi aifanira kuva navana. Saka kuti zvigare zvakanaka, imi chigamuchira ko oh, ndakamatadza. Todii kuti zvedu zvifambe zvakanaka? Yes. Ndo patinofanira kuti tiende. Yes. Yes. Ndo panopedza nyaya. Mamadefense ese nemareasons amungape they are invalid. Nokuda kwekuti pane zvinhu zvisina kufamba zvakanaka. Handisi kuziva kuti munoda kuti Edmund vanyatsokutsanangurai vachiti kudii nokuti vati zvinhu zvenhaka zvine marongerwo azvo zvine mapirwo azvo kuziva kuti kana zvinhu izvo zvisina kufamba nemutoo iwoyo panomuka kumonongora anonobvunzwa ndo maitirwo azvo ndezvo dzokera kumhuri yako mm. taurai tinzwe Zoreda zvamutaura izvozvo ndiri kuzvinzwa pandikuda ndikuda ndinga ndikukuti izvo ko vanhu vanomira pano handiti vachiti ndiri kutaura chokwadi handiti pamberi pedare handiti handiti ka kana achinge azotaura nhema handigone kuti ndimaakuse handiti ka ndosiya zvakaita sei Zvakadaro nokuti ndima idzodzo ndedzake dzaanenge aita se achitaura chii mukati medare. Inanga ndikutaura chokwadi chakaitika. Endai papoindi. Poindi yangu yanenge ndeyekuti izvo kana zvadai imimi mochitiudza chi mafambiro atinoda kuti tiite kuti tingazvifambise sei nokuti inini ndini wacho hwani ndasara kana vari vana nyangwe ndikavasheedza handiti vakaregera kuuya tingakanzurera badare rose kana kuti ndavasheedza vavo vana pakuuya toita sei because hakuna mumwe ini naba ndini wacho baba wacho saka dare renyu rakubatsirwa nesu saka tisu hama dzenyu nokuti taedza kutsvaga nhau apa Imimi makaenda kuna amai guru makanogara ikoko atiti amai guru vari kutaura kuti vakangouya atiti vakauya vega hamuna kudzingwa nevava mhm. eh, saka chiripo chete apa ndechekuti imimi ndimi matinoda kuti muyananise muyanane pakati pemadzimai enyu ese ava mm. nokuti mudzimai asiiwa nemukoma ndiwenyu mm. ati mm. eh, uyu mudzimai wenyu mudzimai wenyu hapasiripo pamba pamunosvika nokuti makaona dutu riri kusunga revati riri kukonza ipapa ndopanda kugadziswa nokuti ndatsvage zvimwe kuti chii chadya munda mangu iwo matsimba emhembo arimo nhau iri papa kugarisana kwenyu zvakanaka iye muri vatatu imi ndosaka uri kuona iye zvina amai vako ai kana zvakadaro gomo murembere vachikuwarira nokuti dziriani hatini mazvona saka isusu tiri kuti vataura chokwadi chavo pamberi pedare muno muna ana atezvara ana atezvara ivavo vari muna havazive kuti ndo zvakaitika izvo zvavababa wavo vanotonzwawo kuti mukwasha akasiya mwana wavo akugara uko hmm. zvavasina kuna kusumwa hmm. hatiri kuzwa Awa baba venya zvinoita mhepo dziri panyika ndodzavasimudzawo kuti zvauyawo kuti vasikonzwa dai nditezvarawo zvinoita zvinhu zvepasi nditezvara chamusimudza kuti achisvika wasikonzwa nhau dzakadai usiri mabona ndozvinoita nhau dzepasi inhaka dzevanhu vakafa paunenge wagarira nhaka zvinoda kuitwa nenzira yakanaka ehe idaro zvaro eh, right tombokupai wamwana ya pamusoro wesikoti chinonzi mhepo hatikufuvuta apa pane une chimiro chayo chaunza atidanzwa amai vataura kuti tezvara wavari kuno makore vasati vamboonana hmm. chamudhonza kuti auye kuno kuchii pachizobuda dare rakadai kuda kuti zvakaitwa zve hazvisirizvo ndozvadhonza uri kuti zvidi azvinzwe kuti ndozvakaitika pamwana wenyu haana kupuwa murume nemazvo nemaonero ataita isisu dai pasina zvozvo uyo angada akagara kumusha kwake asingazvizive uye vazotaura vachiti sekuru vakataurira kunzi a ah, ndiye murume wandane chokwadi havazivo magadziro anoitawo nhaka kumusha kwavo vangoti pamwe ndo magadziro anoita ikoko Saka ngoti aiwa zvangoti ndiye munhu wandinayo pamwe ndemagadziro anoita asi pamutemo zvazodhonza uyu mufi atoti ndinoona kuti dare rakaitwa iri harisiriro akapinda pasiripo mutemo atezvarapa vari kugadzirwa nhaka mwana uye tagadzira mwana wenyu nhasi murume ari kuchengeta musha wenyu kana pane chijeredzwa rinenge ripo mari vanodhimanda kuna kunaiswa uye manje Zvinoreva kuti vati vadhimande jeredzwa vasina munhu kuradzwa pabonde pavo hapana chinobuda. Yainge iri kodzero yavo yekuti kana kudai anga ari akafirwa uyu waitodiwa muchengeti. Ikodzero yavo kana dai muri makafirwa imimi mukoma waitwa zvichengeta amainini nekuti ndiye baba adi asara asi provide zvaitwa nenzira kwayo gwara racho kutezwa gwara racho kuti ngaasungwa both sides nokuti kana amai vakaparara nhasi uno hamuna chamunogona kuita pasina baba wavo. Nhasi hamugoni kuparadza nhumbi, hapana chamunoita. Dare ratinaro panapa ndo dare rakadzama repasi pasi riri. Izvi zvevana zviri kumberi, but ukatarisa zvevana zviri kudzokera kuti zviri kuitwa izvo imhepo dzinenge dzaakusumuka. Saka isusu ndo nyaya yatinoda kugadzira. Tinana atezvarwa nuno, tinoda kuti timbonzwawo mashoko avo. Nhau idzi dziri kutaurwa inyaya dzamasikuona dzamunoziva, asi masikudziwanawo dziri pano. Totanga tezvararo kwaamaiguru vatapawo mazwi avo pamusoro pedare riri panapa. Amuenda mberi. Amaiguru vabambawo vauya. Baba. Chokwadi shoko rokutaurwa munhu shoko rakangoti zviripo pano. Ini handina munhu anokwanisa kuti ndauya, ndingouya kuno ndakuona mwana achitanga kubvunzira achishambira, achitanga kudaidza munhu mwana achipapo kuti kurumidza kumhanya, kuti umhanye uzoniti baba vanodaidza. Ini batsira chanda kuziva kusvika ndagara pasi, katogara pasi, munhu amhanya kudhara, munhu amhanya kuende kunokonzora chi kunokonzora kwacha, ndobva uyo anoenda pasi kogara pasi, ndotosvika ini mwana wangu ari iye akukonzora, baba ndega ndinyatso-kutsanangura, ava ndo baba mukoshonya akugara pasi, akugara pasi. Hapana chandachakwanisa kundipindure ikoko, ndingangoti kukwanisa nokusvokwanisana naye. Hamunawo zvamakavenge makaziva? Hapana chakawanda chandaizokwanisa kutaura. Ndakatanga kutofunga sekutaura kwangu kuita kuti kureva kuti ini ndine pfungwa yekuti ndaida kunge ndichidzokera. Ndaudzwa shoko iri, hapana kwandaichadzokera nokuti mwana akataura kuti zviri kuitwa mangwana, saka imi mungasunge zviri kuenda musati maitika kuno tine dare rakadai, ndobva ndatogara. Saka hameno kuti munoriwonawo sei avo? Kuona kwandingangoita ndikokuti ini ndiri mwana wanenge anenge achitarisa kuona kugara kwomwana wangu, ndo zvezviri, nokuti handingakwanisa kundibvise mwana uyu anotori musha wake nevana vake vakura vatoenzana nevana vangu wei, asi ndatomwa baba vanetoya kutarisa kuona kuti kugara kwake nekugara kwake akagara sei muupenyu hwake nevana vake. Kana ari pamurume, ndoziva kuti murume vagere sei nemurume wake, nokuti kana iye mwana ari baba aite mudzimai ake nemukuru waanaye anotowo mwana wangu. Ndinofanira kunge ndauya zvakadai ndichienda kumba iko ndinoti kwakamira sei. Saka apa ndinge ndichingotenda kuona kuti shoko racho richaguma rakaita sei, nokuti kwandiri kugoma kune vakamira vanoda kuvaziva kuti pamakasvika kuti makasangana nezvakaita sei. Saka ndichasvika ndichivatsanangurira, ndipana kutsanangura mune zvakanaka, nokuti munhu atsanangura mune zvakaipa vari kuti ko wakadzoka sei mune zvinhu zvakaipa. Unouya neshoko rakanaka uchibva kuvana, nokuti kuuya neshoko rakaipa. Maanzwa mashoko mashoko anobva atezvara. Regai timbonzwa atezvara vekusaidi mama iyi. Pamusoro yedare, ndinotenda nekukudza dare rino nekutisvitsawo panguva yakadai, uye ndichitenda kunzwa nhau idzi kutsanangurira pamusoro pemwana wedu, nhau dzaauya nadzo mukati medare. Ndinodaira kuti kumadzitezvara ekwamuenda mberi auya tiri four. Ndina baba, ava ndivo baba vokundibereka, uyu munin'ina wangu, uyu munin'ina wangu, ndisu tauya vekwamuenda mberi mukati medare rino. Ndichidzoka kumashure zvishoma panhau dziri mukati medare rino, ndinovimba kuti pakuturwa kwaitwa natete kuti ndiri kushungurudzwa mukati memusha, ndiri kutsanangura pandinoziva pandakaturirwa mwedzi wapfuura. Atuda toda isusu kuti mutitaurire mafambiro akaita nhaka here, ndokwatinoda ikoko. Ndinotenda. Panhau dzenhaka dzokutsanangurwa muno, ndinotsanangura kuti isu ana atezvara kwamwenda mberi hatina zvatinoziva nezvazvo, hatina chatakaudzwa kuti ndo zvaakuitika mumusha maakaronda pamusoro. pamusoro pemwana wedu. Tangoitawo zvokutongonzwawo nemakuhwa kuti ando zvavo ndomagariro avo, asi kuti panhau yekuturirwa kuti nhau dzamira dzakadai, mwana wedu akugara zvakadai, idzodzodzo hatina ichakasvika kwatiri. Okay, saka ndopane ndokumidzi kwenhau ndokwatine dare ratinaro pa ratati tiri kuda kuti tikusumewo kuzvinzwi. Zvino nyaya dzataura chete inyaya dzokuti tozvigadzirisa sei, nokuti tinoda kuti isusu vanhu vayanani, asi ndo nyaya dzakatadza. Nyaya dzakatadzwa. Handisi kudzokera sinoti kuna tazvinzwa. Handizivo kuti dare ringandibvumirawo here kuti ndikurukure kuti chigumbu changu kana kuti chigumbu chanatezvara. Ndo chamataura, hamuna kunge makasumwa zvakaitika, ndopane dare chete, hapana zvimwe zvinopfuura. Dare ratinaro tiri kugadzira kumidzi uku. Zivai kuti midzi yakadai isina kuita zvakanaka, muti unoita unooma. Saka isusu tiri kuda kugadzira kumidzi, ndokwamataura kuti hamuna kunge makaturirwa. Mapedza nenhau, garai zvenyu pasi pano. Ndinotenda, asi ndandingoda kubvunza mubvunzo wekuti mukwasha ane mvumo here kutuka here? Kwakumidzi, kwakumusoro, kwakutaura isuda kumidzi kwenhau. Kumidzi kwenhau. Kumidzi kwenhau ndokwatinoda kuti kugadziriswe. Ini ndoda kuti ndibvunze akatoona zvataurwa nemadzimai enyu, mazvinzwa ese ari maviri. Zvataurwa nemadzitezvara enyu vese vaviri mazvinzwa. Zvamataurwa namambo chaizvo chaizvo mazvinzwa, kuti zvinhu hazvina kufamba zvakanaka zvekugarwa kwenhaka, muchisiya amai guru muchienda, muchisiya amai, muchisiya mukadzi wenyu wenhaka muchienda kuna amai guru. Munoti kudii nazvo? Zvakafamba zvakanaka here? Zviri kukuitirai zvakanaka here? Pasorenda pasore atombotaura kare ndichidzorera kupi kuno. Maita zvakanaka, isusu kaitisa hama dzenyu ana mukori makasira murikowa, saka ndadzorera nyaya kupi. For these and more stories, tune in to Zim News Bit TV with Robert Tafumani.